Makadi mhuri yeZimbabwe kwese kwamungadai muri, ndinokutambirai pachirongwa chinonzi Share My Story, apo pandinoshare nemi nyaya dziri kuitika munyika yedu yeZimbabwe, zvikurukuru dzinorwadza nedzinosuwisa. Kana kari kekutanga kusvika pano, chibva mangolaika, kukomenta nekushare kuti vhidhiyo rino ritenderere kuhama neshamwari. Ndisingade kupedza nguva, regai ndipinde munyaya yangu zvizere. Ndiri musikana ane makore 20 ekuberekwa. Ndine murume ane 36 years dzekuberekwa. Aimbove nemukadzi nevana vake vaviri nemukadzi wake iyeye. Akandiroora ndine 20 years dzekuberekwa. Iko zvino tave nemwana tese ane 2 months. Asi chakunyanya kundirwadza ndechekuti anombopota achidzokera kumukadzi wake wekutanga achinorara naye. Pamwe pacho vanotombobuda semhuri vachienda kuout kunodya maice cream nekufara, zvese zvavangade kuita vari vese. Asi inini ndikamukumbira kuti nditengerewo chokoleti zvayo, anenge achingochema achiti handina mari. Paanobuda kunoku kumba kwangu anenge achindinyepera kuti ari kuenda kubasa, asi achinoona mukadzi wake wekutanga iyeye. Apa izvezvi atove nepamuviri mukadzi wacho iyeye. Murume ari kutya kundiudza chokwadi, haasi kuda kundiudza chokwadi. Anofunga kuti handizvizive, asi inini ndinozviziva zvese kuti vari kudanana. Even pamari inini anongonditi handina mari, asi uyo wekutanga akakumbira mari anopiwa. Inini ndinongonzi handina mari nguva zhinji, asi murume wangu munhu anobata mari. Zvino ndoita sei hama vadikani? Ndinokumbirawo rubatsiro panyaya yangu iyi. Murume wangu ndinomuda, but zvave kuitika ndo zvandisisanzwisisi. Zvinoita here kana kuti ndotaura here kana kuti ndonyarara? Please ndibatsireiwo nemazano. Ndiyo nyaya ndanga ndakakubatira hama vadikani. Musikana ari kuchema nemba yake kuti murume wake ave kudzokera kumhuri yake yekutanga, saka iye haachazivi kuti odini. Saka please vanokwanisa kutibatsirawo nemazano, tibatsireiwo tikwanise kubatsirawo hama yedu. Please rambai munesu pachikamu chinotevera. Thank you.